Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo panapa padare renyu uye my heart it is very heavy nekuti ndine mutoro uyo mandakatakura, my secret that has been eating me alive for a very long time. I know I am a man of God, uye zvekare ndine sangano iro randiri kutungamirira ndiri munomu munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa, but ndakatoita zvekutotransferyewa ndichibviswa kumusha kwedu kuZim, ndokubva ndazonzi ndinge ndichizoya kuzotungamirira sangano iri riri munomu muSouth Africa. Most of our people who come to our church ivo vanobvawo kuZim, just a few ndove muno muSouth Africa, but ndinoda kureurura kuti I have fallen, and zvechokwadi I have fallen into a deep, a very dark pit, and handichaziviwo kuti ndingaitawo sei so that I can climb out of this big pit. It feels as if each and every day I am living in hell. Ndinoda kureurura kuti mushure mekunge mudzimai wangu azodzokera kumusha, because ndakatanga ndauya naye kuno kuSouth Africa, but nekudawo kwekuti kasalari kacho katinopiwa kasalari kacho kashoma zvekuti mudzimai akati zvainge zviri nani kuti ange achidzokera hake kumusha, because tine kabusiness kedu, just a small business ako katinoranawo kumusha. Saka I then became addicted to alcohol, and handichakwanisi manje, ndava chidhakwa chekupedzisira, and chinondirwadza ndechekuti I have been hiding this condition from a lot of people. So pandakauya kunoku ndainge nditoriwo neshungu dzekuti ndinge ndichizokudzawo chechi yedu, ende ndainge ndichida kuti vanhu vazhinji vange vachizouya kuna Ishe Jesu Kristu, so that he can offer them a place of refuge. But along the way, handidi kukunyeperai, that was when I lost myself. This was after ndazotanga kudanana neumwe mukadzi uyu, she was a single woman, uye zvekare munhu ainge aine mari dzake. Saka iye mukadzi uyu, she was into drinking alcohol. So ndaiti pose pandaienda kumba kwake izvozvi zvema-sleep over, then aibva azonditi uyakatinge tichinwa doro tose, zvinoita here kuti mukadzi onwa doro, murume akangotarisa. Saka ndakabva ndazongotanga kungonwawo naye doro mukadzi uyu, sezvo ari munhu ane mari dzake. Ndikabva ndangoti since iye she is helping me out, zviri nani kuti ndinge ndichingoita zvaanenge achida. So at that time navadzimai kumusha uku tainge tiine imba yedu yatainge tichivakawo muHarare. Saka mukadzi uyu ndiye akatondibatsira kuti ndinge ndichizotokwanisa kuzotopedzisa kuvakisa imba iyoyo, uye zvekare ndiye akanditengera motikari. Kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti mukadzi uyu wandinodanana naye ndiye akanditengera motikari. Ndakangoita sekunge munhu anogona budget stereki. Saka mukuzononwa naye doro mukadzi uyu, I then became an alcoholic, because chainge chikonzeresa ndechekuti apa uchizama futi kuti unge uchimboitawo zvima-peace job, trying to provide for your family, uye zvekare nestress, pfungwa dzekuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina kunaka, kuti Saturday ndinenge ndiine girlfriend, Sunday ndobva ndanomira pamberi pevanhu ndichiparidzira vanhu. Saka those stresses they kept on keeping me wide awake at night. Saka ndaiti kana ndikangobatwa nepfungwa chete ndaibva ndatanga kunwa doro, but mazuva ekutanga ndaingoti pano nepapo. As time went on, ndo pandakabva ndazorealiza kuti inini handichatokwanise kutorarama kana kuri kunzi doro panenge pasina. Kana ndisina kunwa doro, dzimwe nguva ndinotombotanga kutobvunda chaiko, but kana ndikangonwa doro ndinobva ndatoita right. Saka now I have realized kuti zvinhu zvose izvi zvandiri kuita, it feels as if I am trapped in a cycle, like a cycle of shame and guilt. Zvandinoita ndezvekuti nhasi ndinoenda ndobva ndanorara nayo girlfriend, then tobva tanwa doro. Pandinenge ndakadhakwa kudaro tinenge tichifara, then ndinozoti kana doro paya parinenge rapera mumusoro, ndo pandinobva ndatanga manje kuzvidemba ndichizvibvunza kuti asi ndamboitei, everything that I am doing it is very wrong. Apa ndinenge ndakatorara kumba kwake mukadzi uyu. So to make that guilty feeling to go away, zvandinobva ndaita ndezvekuti ndinobva ndatanga futi kunwa doro so that I can be drunk again.
uye zvekare each and every Sunday ndinotorwadziwa kuti ndinotoenda ndobva ndatonomira pamberi pesangano ndototanga kutoparidza vhangeri paya, vanhu vasingatozvizivi kutoti during the week mufundisi has became a slave to the bottle. I know kuti zvinhu izvi zvandiri kuita it is very wrong. Zvinhu zvandiri kuita izvi it is now destroying my life and my ministry, and I know kuti pari zvino handisisina kana simba rekuti ndinge ndichizviudza kuti I do not need to do this anymore because I think already I am done already. I really feel powerless. Saka the more that I drink I can see kuti ndava munhu uya ava kusafarira kunamata, uye zvekare handichadi kunyanya kuassociata nevanhu. The reason as to why ndisingachadi kuassociata nevanhu because ndinenge ndisingadi kuti vanhu vange vachizosvika pakufind out kuti inini ndiri chidhakwa, and I am no longer that socializing person that I used to be. Ndava kungogara ndakangozvivharira mumba, and I have been keeping a distance with myself. Kana nditori nemunhu ndinenge nditori negirlfriend yangu. So I am tired of living this double life pretending kuti everything is going to be okay. Upenyu hwandiri kurarama ndihwohwo hwekuti ndinonomira pamberi pevanhu ndichivaparidzira ndichivaudza kuti ivo they are supposed to be perfect in life, yet inini I am not even perfect in life. Vanhu vazhinji vanotongofungidzira kuti ndiri very perfect nekuda kwekuti vanoziva kuti amai mufundisi most of the times vanenge vari kuZim, and handina kana one day randakambopfimba umwe mukadzi wemuchurch. Saka vanhu vanotongofungidzira kutoti inini I am very perfect, but havatozvizivi kutoti muchechi imomo nditori negirlfriend yangu, girlfriend iyo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova addicted kudoro. Ndokusaka ndazouya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Chikumbiro changu ndechekuti kune avo vanokwanisa kundinamatira, I need your prayers. Please ndirangarireiwo mumaprayers enyu, uye zvekare I need your support because ndega ndiri ndega I feel kutoti handikatombozvikwanisi. Ndambozama ndichazama zvekare kuti ndinge ndichisiyana naro doro iri, but zviri kuramba. Pane umwe akambondiudza kuti kana ukawana mukaka wenguruve then ukaisa mukaka iwoyo wenguruve wobva wazousanganisa nedoro then unobva wazorutsa, but ndakati ndauwana mukaka iwoyo wenguruve then ndokubva ndazouzanganisa nedoro, but still it did not even work at all. Ndaitarisirawo kuti ndicharutsa, but ndakatonzwa zvichitoita sekunge zvainge zvichindinakira that sour taste with a bottle of whiskey zvainge zvichitondinakira. Mukadzi uyu I am still dating her even though I feel kuti upombwe uhwu hwatiri kuita it have to stop, but mari yaanondipa mukadzi uyu anondibatsira zvisingaiti, zvekuti kana business kumusha uko kana risiri kunyatsokurana zvakanaka mukadzi uyu anobva andijega. Mukadzi wangu anozoti kana ochema paya then ndinobva ndazomutumidzira mari iyo yandinenge ndapiwa negirlfriend yangu. Saka the salary that I am working for as a pastor haisi mari yakambowanda, and it's never enough for me to cover myself here kuno kuSouth Africa and my wife back home in Zim. Saka ndiri kukumbirawo kuti kana mukazoposta nyaya yangu please simbisai apo pakuti pray for me, pray that God will give me the courage so as to face my own demons. Pray for me to give me strength to resist the temptation of the devil. And I believe kuti with your prayers and God's grace I know kuti I am going to be healed. Iniwo ndikuda kuti ndinge ndichiva mufundisi uyo wandainge ndimbori in the past. I know kuti I have been given a role to minister to this church and to put my trust in God, but I know kuti zvose zvandiri kuita zviri wrong, and if I choose to leave alcohol today it is not going to be an easy journey. Right now I am ready. All that I am asking for is for support. But pane zvimwe zvekare zvakaitika. Zvinhu izvi zvakaitika this was last month and it has been worrying me a lot, and ndinogara ndichingozviudza kuti what happened last month is never supposed to happen again. Saka zvakaitika mukomana ndezvekuti ndakazogumisidzira ndaba mari yechurch. Mukadzi uyu she had been out of the country, saka ainge aenda kuSwaziland uko, then I was stuck. Iye akabva ati ainge asingakwanisi kunditumidzira mari, and ndainge ndisitomborina kana mari zvachose.
apa ndichida doro. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazobvunza sekretari, ndikabva ndamubvunza kuti tainge tiine mari, then akabva azondiudza kuti painge paine imwe 1000 rands cash iyo yainge ichida kuti inge ichizoshanda. Saka ndakabva ndazoti ndainge ndichida mari iyoyo, ndokubva ndazopiwa mari iyoyo. So mushure mekunge sekretari andipa mari iya 1300 rands, ndakabva ndazoenda kuPick n Pay liquor store, ndokubva ndazoshandisa mari yose iyoyo kutenga doro, maice block uye zvekare netonic water, ndokubva ndazoenda komba. Saka zvinhu izvi ndakazviita wainge uri musi weFriday night, ndainge ndichitonwa doro. Then Saturday ndokubva ndazoti it is time for me to rest, saka ndainge ndichitonwa tonic water yangu, busy detoxifying myself. Then musi weSunday ndokubva ndazoenda kuchurch. Saka pandakatoenda kuchurch ndaitonzwa kutoti I was not totally sober. Ndakatosvika kuchurch kuya ndokubva ndaparidza ndikaparidza. Then after church secretary akabva azondiudza kuti mari iyi yainge ichida kushandiswa. Saka ndakabva ndazomunyepera ndikabva ndati zvino mari yacho ndaisiya kumba. Apa ndichitoziva kutoti kumba kwainge kusitomborina kana sent. Ndakabva ndazotaurawo neumwewo wemuchechi uyo anonditrusta zvisingaiti, ndikabva ndamuudza kuti I was desperate in need of money. Ndainge ndichida kuti ange achindipa 2000 rands ende ndainge ndichazomudzorera mari yake. Saka murume uyo akabva azondiitira e-wallet. Mushure mekunge andiitira e-wallet, soon after service ndopandakabva ndazotorana nasecretary ndikabva ndati let us go so that I can give you the money. Ini ndainge ndiine motikari yangu kumberi, iye achinditevera ari kumashure. Ndakabva ndazosvika pane imwe ATM, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndazviitira an e-wallet, ndokubva ndawithdrawa mari iya ndikabva ndazoipa kuna secretary. So ndakabva ndazotora the reminder yainge iri 700 rands. 700 iya yose ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga doro. From the moment that I arrived home, nekuda kweguilty feeling iya yekuti saka ndatoba mari muchechi, ndakabva ndatanga kunwa doro. Ende nanhasi uno murume uyu handisati ndamudzorera 2000 rands yake, ndichiri ndakangomirirawo uya mukadzi uyo wandinodanana naye kuti ange achindipa mari. Kana akakwanisa kundipawo mari, then inini ndinobva ndazobhadhara 2000 rands iyaya that I am owing that other guy. Saka ndo upenyu hwacho hwandiri kurarama uyu mukomanashi. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo neminamato yavo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section vamufundisi. Hii zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi Friday ndichitonwa doro, Saturday ndoswera hangu ndakazorora, then Sunday pandinoenda kuchurch ndinenge ndichitori nekabhabharasi, but ndotoenda kuchechi ndotonoparidzira vanhu kokuzotanga kuba mari muchechi, kutenga doro nemari yose iyoyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as ID. Ndiri musikana nemakore 27 years ekuberekwa. Mukomanashi ndoda kureurura kutsinye wandakaitira sisi vangu. Ndini ndakaita kuti varambane nemurume wavo mushure mekunge ndavafurira kuti vaite boyfriend, nekuti ndainge ndangorwaidziwa chete kuti sister yangu yainge yakaroorwa zvakanaka ikabva yabvisirwa mari plus yainge yakagarika. Inini ndainge ndakaita zvekumitisiwa, saka ndakazopedzisira ndava chituko kumba kwedu nevabereki vangu. Saka ndizvo zvakaita kuti ndizoitira sister yangu godo kuti varambane nemurume wavo nenzira inonyadzisa. Zvandakaita mukomanashi ndezvekuti ndakaita kuti banguru vangu vadanane nefriend yangu. Ndakapa friend yangu namba dzabanguru vangu, saka banguru vangu vakabva vadyira sister yangu ndokubva yazozvibata kuti murume wavo ainge aine hure raainge ainaro, zvekuti imba yasisi vangu yakabva yatanga kusheka. Ndipo pandakabva ndazopfurira sister yangu kuti muchaunzirwa chirwere makagara, tsvakai boyfriend mubvise stress. Sister yangu yakabvuma advice yangu, ndikabva ndavatsvakira boyfriend kusvika vazobatwa red handed nemurume wavo. Ndiko kuparara kwakaita imba yasisi vangu. Mukomanashi, dai kwaingova kuparara kwemba zvaiva nani. Sister yangu munhu wacho wandakavarongera akabva azadza HIV zvekuti
kunyange mapiritsi ari kutovaramba, vari kuita zvisasa muviri wose. Vedare ndiri kunzwa kubatikana kana ndikaona upenyu huri kurarama mwanasisi vangu, ndinobva ndanzwa kuda kuvakumbirawo ruregerero, but ndava kushayiwa kuti ndingashandisa nzira dzipi dzekuti ndinge ndichivakumbira ruregerero. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma azvavedwe. Kedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomanashi mainge muri mugore ra2010 pandakauyawo kuno kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazotanga kugara neumwe mupfana ende tainge tichishanda tose pasame garage. Saka mupfana uyu ainge aine rimwe bhegi rehembe. Saka zvaaiwanzokuita ndezvekuti mupfana uyu sezvo ainge atova nealmost 1 year agere muno muSouth Africa achishanda, uye ainge achida kuenda kumusha. Zvino mazuva ake ekuti ange achienda kumusha akati aswedera, mufana uyu ndakabva ndazomubira bhegi iri rainge rakazara nehembe. Saka mufana uyu aiti paya kana tikawana mari pafortnight aibva aenda obva anotenga hembe, ainge aine majezi ake ebhora ainge akanaka, masnika nei. So zvinhu izvozvo ndakabva ndazotanga kuzvichiva. Mari ndiyo yandakashaya because ndainge ndakatotageta kutoti mufana uyu kana ndikangokwanisa kuwana mari iyo, because iye aiti mari iyoyo ainge achingoiviga mumba, but ndakaitsvaka mari iyoyo ndikabva ndaishaya. Zvandakaita musi wacho iwoyo patainge tichifanira kuti tinge tichibuda tichienda kutauni tose, ini ndakabva ndangowaila ndirimo mulocation. Iye akati achingonoti mukombi, iniwo ndichitodzokera kudheni kwatainge tichigara, ndobva ndatanga kubvendenyura ndichitsvaka mari iya, but mari ndakaishaya. Ndakati ndashaya mari iya ndokubva ndatobhoyekana paya. Already ndainge ndatotaura neumwe bhururu wangu uyo ainge achigara kumukopani. Saka kamari kandainge ndiinako ndakabva ndazokashandisa, uye zvekare ndikabva ndatora bhegi riya rainge rakazara nehembe. Ndini uyo mukombi ndokubva ndaenda zvangu kumukopani. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndokwandigere kuno kumukopani. Ndoda kungoreurura kuti zvinhu zvandakaita izvi zvakashata. Mufana uyu handizivi kuti akazoita sei, kuti kumusha akazoenda here kana kuti haana kuzoenda, asi ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana zita rake mufana uyu handichatomborirangariri because zvakaitika a very long time ago. Ividare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu. Hanzi kana zita rake handichamborirangariri because zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa.